maDzochokwadi atauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi ribodzi mwedzi uno waiye Mbudzi kutandira muguta reHarare nyasi, apo kwaisiwa meya mutsva ipapo nomuteedzeri wache. Nyasi kwaisiwa kanzura Rav Chitengu kwaindia agoitiwa meya ipapo, anga ari kanzura wewadhi yechimakumi ari kuteedzewa naRosemary Muronda, ndiye anenge achimuteedzera pakuita meyapo. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Wanga wari meya namuteedzeri wache wagobisiwa naye Tshabangu pakaita kunyangara. Tikaringa iyo nyaya yaTshabangu iyi, nyasi agotoburikapo kare kuti atoti zvakareketiwa nodare guru munyika zvokuti anofanira kumbomira kuita zvaari kuita zvokubisa vanhu mudare paramende wari wanhu woCCC. Aiwa zviri bebasa ipapa atobisa wamwe makanzura 5 kukanzuru yokuChinhoyi. Unobva watoona kuti nyika yese tichatopera taakubenuka pokare kusarudzo, zvinenge zvaakutoreketa kuti manyongori ega ega. Rekai tigoona kuti iwo wachaperera papi wari kumutumawo kuti arambe achiita izvozvo. Apawo mutongi wokudare guru munyika, mutongi Chitapi, agoti iye ndambomira nomutongo wangu, ndichazokupai mutongo wangu pandinokupaipo, nokutoti wabatoro CCC wanga wari kuti ngaabva aburitsa kaa mutongo wacho izvezvi kuti Tshabangu anzi aiwaba anofanira kureketa zvinhu zvinochekuita nobatoro CCC. Chagokunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipapa pakafitira kuti nyange wakatozoona kuti pachiribe zvokuita waakutondomubisa, wakafitira kuti wanozomubisa asi mari watoendesa kwaari. Rekai tigoramba edu takaringa kuona kuti inenge ichitekaidzwa sei nyaya yacho. Chinenge chikunyepai zvobatoro CCC kuburika kwagoita bumbiro ravo romutemo kwaratidza pachena kutoti bumbiro riri rakanyoriwa navanhu vaiziva izvavari kuita, zvavainge waona zvakanyangara pano zvinhu zviri kuitiwa nomamapato kusanganisira roZANU-PF zvii pokare kutoti waida kuti bepa raoro bumbiro raoro romutemo wobato ringe riri bumbiro rinoisa vanhu pamberi. Izvezvi kureketa kuno ZANU-PF wari kugara paumba kuti kwai gwaro riye rakanyangara nokudii nokuti ribe vanhu vane muzvinzvimbo zvavajaira ivo kuZANU-PF kwavo. Unobva watoona kuti haidi wanga wari kuida kuti inge ichirarama CCC yacho. Kuno zviri kundoramba zvindokododzora asi paribe chekuti waite, wanotogara wakatsvomwa basi, isu tichindofara. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wamunangarwa nyasi kwaiwagoisa masoja 3 kuti atande kunzi naMajorGen. Ipapa kwaiwari kuti Lazarus Gutu, Chisi Chenyu Singizi, pokare naSolomon Siziba ndio waitiwa wamaMajorGen kureketa kuno. Aiwa, rekai tione zvinoperera kuti ndokupi. Apawo wamwe mubato reZANU-PF wari kuzama ipapa kuti zvavakanenedzewa zvogold mafia zvinzi aiwa zviripo zvisvinuba. Kureketa kuno vamwe vagotoreketa vachiti kwaiwo wakaburitsa iro firimu rogold mafia ro wanhu wakaenda kuita zvomapato ari muZANU-PF, mafactional files pachirungu. Unobva watoona kuti kunyange zvino tuchokwadi mukati asi wakatanikiwa chete. Taakuzviziva zviri kuitikazvo. Charamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei ipapo. Warimi wokoroni wari kuita kurwadziwa kureketa kuno nokutoti mitengo yawanga wanzi wachagopuwa iya kwaiyachinjiwa waakupuwa mitengo iri pasi. Iyo wabva watonangidzira kutoti aiwa kutengewa kuri kuita koroni kubva kunze kwenyika ndokwakonzeresa kuti wapuwe mari shoma. Heno mavi yangu kuti chokwadi chere ichochi, asi zvehurumende yedu munondozviziva kuti inokuimbisai zvinomwe yogokupai kana chibodzi chaicho. Ndo zviri kuitika ipapa. Ndio wega niba wari kuchema kudarika wanounga goridhe chaiwo, zviri kutoramba zvindovhiringana nawo. Iyo hurumende yagozobvuma manji kuburikidza nogurukota anoringana zvokutekaidziwa kwezvinhu kuti waribe mari wagototi izvo zvokusaika kwemari ndo zvagokonzeresa kuti migwagwa itadze kupera, migwagwa yainge yakataringirwa kuti inopera nonguwa.
kwaipapa yatoita kunetsa kupera kwayo, nokuti mariyo yokuti ipere nokuchimbidza paribe. Tione kuti wanoipedza chere kana kuti tichatosvika pokare kubata dzimwe sarudzo paribe. Asi chatinoziva mari yokutenga iyo makumota makurukuru ya aiwa anoisayaba iyoyo inogara iripo. Chinenge chisipo badzi ndicho chinoita kuti vanhu vese vapfumbure zvakaita kuoma chaiko. Kuno mumwe mudzimai kuwest Nicholson agonzi kwai agotoita kudzingirira chaiko. Pfene ranga rapinda mumba mache rikabva ratora kamwana kache. Apa kamwana aka kano gore ribodzi nomwedzi mutanhatu basi. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Izvi zvakaitika kuwest Nicholson dunhu romatebeleni. Pakaita kunyangara kana wakomana unobva waita kuona masvinuba. Ipapa kamwana ako kakaita kurumiwa nopfene. Takundonamatira kuti vapindire kapore nokuchimbidza. Hurumende yagonzi ite bau mukureketa iro kuti munyaya yekusayika kwemvura mumaguta makuru kunyanya guta roBulawayo noguta roHarare yatori disaster chairo. Ipapa wagonzi wagorekete kutoti itsaunayo nyika yese national disaster. Tikaitione kuti wanoikureketa chere nokutoti kuHarare kunyangwe mvura iripo mumadhamu magetsi ari kundodzimiwa pano nopano. Akandadzimiwa panombotora mazuva mairi kuti matangiyo azozare. Pokare kuBulawayo kuribe nomvurayo kana mumadhamumo. Unobva waita kuona kuti hwendo hunoka pakaita kuoma. Rikaitione kuti naiyo iri kurambira mudenga riri chikara riri nokuti tinopona chere. Mapurisa agobuditsayo kutoti kuna vanhu 3 chaiwo vakagwarashiwa nomakarwe iko kudhamu roKariba. Vanhu vanenge vaenda koraura wari mutumabhoti tukuduku waye ndovavhiringiwa manje ipapapa. Unobva watoona kuti paribe chisvino. Asi tinoramba takaringa kuona kwainoperera kuti ndokupi. Pokare kuti zvinenge zvinadzirisiwa chere kuti zviteke kugoramba zvichiitika izvozvi. Tirifara kunyepa yekuti woZimbabwe consulate kuJoburg wagoreketa kuti wachaenda kunyika yoLesotho zuva rokupedzisira romwedzi uno kusvikira zuva rokutanda romwedzi uno uya. Wari kuenda koita kuti vanhu wakone kutora mapepa okuti waise mapasipoti pokare nomapepa okuzvahwa wapwere kana wanhu vakuru. Tikuzvitenda tikuti makorokoto dai zvatoitiwa kakawanda. Apa wabhangiro nyika raendesiwa kudare guruguru munyika Supreme Court pachirungu nonyaya yekuti ragosiya bhengi reInterfin richiparara umo manga muno mari yokambani yokunze kwenyika inonzi All Shams Global BVI. Rikaitione asi tikuziva kutoti iyoyi inenge yakatotengiwa kare paribe kana kuhwina kwavanoita nokuti mari yavari kuda kuti vabhadhawe mamiliyoni 10 $19 million pachirungu vanoiboya mari iyi. Apawo Eddie Cross atanda kutoita kunge akuhwara nopfungwa kureketa mapwapwa zvache kureketa kuti kwai mamiriro opfumi atoita kuingidzira kunaka kureketa kuno gore rino kupfuura zvogore rapfuura. Unobva waita kupera simba idi. Tondoti peno ndokuchembera zvakunoita. Kana munhu uri kuchembera uri benzero zvinova zvaita kuingidzira kana wachembera. Tikaitione kuti zvinenge zvichipera zvakaita sei ipapa. Tukaringa dzirikitika pasi rese ipapa nyika yeSouth Africa dare reparamende ragovhota ipapa kutoti wapfike muzindawo nyikayo Israeri pokare nokumisa kwese kureketa kunochikuita nousahwirano dzimwe nyika nonyika iyi. Ipapa rikaitigona kuti zvichabudirira chere kusvikira papi. KuDRC anonzi Moises Katumbi kwai agoti ada kupindawo kuita mutungamiri wenyika nokutoti mutungamiri wenyika Felix Tshisekedi kwai azvitadza izvi zvaakavimbisa vanhu padibe kana chibodzi chaagoita. Tikaiti goramba takaringa. Apa wazhinji kwai kuno wazhinji wanotosvika 31 wagwarashiwa kunyika yoCongo Brazzaville uko kwaakuda kutorwa vanhu kuti waite masoja. Mabi angu ukaona vanhu vakuita kuhwira chisoja kudarika woziva kuti nyika iri kuita kutambura idi. Peno wari kutofungawo kuti ndo kuti waende koita mutungamiri wenyika. Ticharamba edu takaringa kwazvinoperera.
apa hurumende yoGambia yanzi nevanhu vayo iri kuita kutengesa wanhu idi nokutoti wangu wakaringira kuti wachagona kuita zviri nani panyaya yayo akaendesa iyayo tupweretwa kugwara nomushonga wakabva kunyika yeIndia kuno kwai magweta yagoreketa nevanhu nokambani yekuIndiayo kuti rekai tichindoreketa tiri kunze kwematare edzimhosva unobva waona kuti chanja chopfene chaicho zvakaita kuoma. Mudzimai womutungamiri wenyika yeFrance hagonzi iye ndimabhinyapwere chaiye nokutoti agotanda kutsvaka iko kamukomana kaakamutungamiri kwenyika kano makore 15 iye anga ano makore 40. Unobva watoona kuti idi yawerekai wabenhuke hawo nokutoti zvaakuitika zvizvi zvati zvaitika kuoneka pasi rese zvakadandi. Apa kunyika yoGhana vari kuita kurwadziwa nokubuda tsungununu kureketa kuno vakandofunga basi kuti wakajiwa nenyika yoComoros. Tiri kuramba chiti makorokoto kuComoros inokujaya kwayagweita nyika yoGhana. Tinenge chikunyepai kuti zvinge zvidini. Apa Hugo Bros kochi womuSouth Africa wobhora agotoreketai kutoti aiwa nyika dzakaita sana Zimbabwe dziribe kana magiraundi okutambira bhora munyika madzo ngadzirambidziwe kupinda mutambo yoCAF kuitira kuti zviite zviri nani ndokuti hurumende dzavo dzikoshese mitambo. Tikai tigoona kuti woCAF wachazozvitetekera chere kana kuti zvichaperera papi. Asi takadaro zvedu maBuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.